Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imimotiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mfundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai. Welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda uri kureya tiinayo nhasi musoro wenyaya unoti kunamata nekutsanya part 4. Yes, tiri kuenderera mberi pastor. Vhesi ratiri kutanga naro ndoriya riya Matthew 17 verse 18 to 21. Matthew 17 verse ya 18. Zvino Jesu akamurayira, mweya wakaipa ukabuda kwaari, mukomana akapora kubva panguva iyo. Zvino vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga vakati, ko isu takanga tisingagone neiko kuubudisa? Akati kwavari, nemhaka yokutenda kwenyu kuduku. Nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana muno kutenda kwakaita setsanga yemastadha, mungati kugomo iri, ibva pano, enda koko, ringaenda, hakune chinhu chingakukundai. Asi rudzi urwu runongobva chete nokunyengetera nokuzvinyima zvokudya. Pataurwa zvinhu zvitatu pastor, takambozvitaura kumashure, zvinodiwa kumunhu ane ukama naMwari paanonamata. Chikonzero pfungwa iyi yakakosha pastor. Zvinotinetsa panyika panapa, kunesu vanotenda muna Mwari, hatina imwe method yatakapiwa yekuti zvigadzirike. Kune zvinotinetsa zvinoda kuti ushande kuti uwane chekudya. But pane zvimwe zvinongonetsa zvekuti kuti urwere hwauya. Bhaibheri mukudzidzisa kwaro rinenge richikurudzira kuti vatendi namatai. Kusanganisira izvo zvekuti mweya wetsvina ungori kutambudza mumhuri, matenda kuna Mwari, Bhaibheri rinoramba ichingoti namatai. Ndo inoita kunge method iripo bedzi yekuti tiudze Mwari kuti vatigadzirisire zviri kunetsa. Saka muri kuona zvakakosha kuti tirambe tichitenderera panyaya iyi. Pane zvinhu 3 zvamaverenga zvinodiwa munhu kana achinamata kana kuti achitaura naBaba. Zvii pastor? Panzi panoda kutenda, panoda kunyengetera, panoda kuzvinyima zvekudya kutsanya. Right. Saka muchidzidzo chanhasi tichazonopedza chidzidzo tiri panyaya yekutsanya. Alright. But toda kuti tiende futi pane rimwe vhesi ratakadzidza riya John 14 verse 12 to 14. Ine pfungwa yakakosha yandoda kuti musummarize chidzidzo chatakaita kumashure. John 14 verse ya 12. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, unotenda kwandiri, mabasa andinoita iye uchaaitavo. Uchaita makuru kuna wawa, nokuti ndinoenda kuna Baba. Chinhu chipi nechipi chamunokumbira muzita rangu ndichachiita, kuti Baba vakudzwe mumwanakomana. Kana muchikumbira chinhu kwandiri muzita rangu ndichachiita. Takaona kuti kudi apa pari kunzi anything pastor. Ukachikumbira muzita raJesu hanzi chichaitwa.
takabva tazoona kuti vatendi vari kukumbira but zvimwe zvacho hazvisi kuitwa. Dambudziko takariona kuti raive papi? Pakabuda zvinhu zvakanyatsojeka ndezvekuti kana zvichinzi muzita rangu hazvisi kungoreva kudaidza kuti Jesus aiwa, asi zvinoreva kufamba muukama naJesu. Zvakare paine kutenda kwakazara kuri kubva mukati memwoyo womunhu, kuti nekunzwisisa kwokuti Jesu anozvigona, ndiye wamasimba ose, zvaari zvese zvinoungana pakudaidzwa kwake. Thank you, Pastor. Saka ngatichiendai pamberi, besides kunamata muzita raJesu, iro bhaibheri rine chimwe charinotaura richiri panyaya yemazita apa. Pana 2 Chronicles vateereri chapter 7 verse 14 pane nyaya inotaurwa ipapo ine chekuita nemazita. 2 Chronicles 7 verse 14. Makoronike echipiri chapter 7 pavhesi ya 14. Kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvininipisa, vakanyengetera nokutsvaka chiso changu, nokurega nzira dzavo dzakaipa, ipapo ndichanzwa kudenga, ndichavakanganwira zvivi zvavo nokupodza nyika yavo. Saka bhaibheri riri kuita unge raisa chimwe chinhu chakakosha, kuti kunamata muzita raJesu ndikoko, asi rumwe rutivi rwesame coin ndoti kudii, tiri papfungwa iyo kuti kunamata muzita raJesu ndiyoyo, but the other side of the same coin nemamwe matauriro, right, nemamwe matauriro ndo azotaurwa navakoronike. Pari kunzi Baba vari kudenga vachaita kana vanhu vake vanotumidzwa nezita raMwari. Yambotanga ichiti namatai muzita rani? RaJesu. Iye zvino yakuti tinofanirawo futi kutumidzwa muzita iroro. Amen. Mabata kuti tinofanira kunge tichidaidzwa kunzi vana vaMwari. Ndo pfungwa iri kubuda ipapo. Hanzi munamato ukaitwa muzita raMwari nevanhu vanotumidzwa nezita raMwari, ipapo Mwari vachaita. Saka ngatimboonai kuti kutumidzwa nezita raMwari kwakamira sei. Saka hatigone kuzviziva tisati tadzokera kumbonoona kuti zita raMwari chii. Takambopadzidza. Saka handei pana Exodus 34 verse 5 to 7. Exodus 34 verse ya 5. Jehovha akaburuka ari mugomo, akamirapo naye, akadana zita raJehovha. Jehovha akapfuura pamberi pake akadanidzira achiti, Jehovha, Jehovha, Mwari uzere nyasha nengoni, unononoka kutsamwa, une tsitsi huru nezvokwadi, unochengetera vane zviuru zvamazana nyasha dzake, unovakanganwira zvakaipa zvavo nokudarika kwavo nezvivi zvavo, asi usingapembedzi munhu une mhosva, unorova vana nokuda kwezvakaipa zvamadzibaba avo navana vavana vavo kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina. NdiMwari anga achideedzera zita rake. Takambopadzidzapo. Hanzi zita rake rinonzi chiyapo. Ndopaya paakati Mozisi uya une shungu yekuda kuziva zita rangu ndicharideedzera. Saka akabva adeedzera zita rake. Hanzi Mwari anonzani? Ari kunzi Jehovha, Mwari wetsitsi, Mwari wemwoyo murefu, anononoka kutsamwa, anoregerera zvivi, asi asingapuruzire zvakaipa zvevanhu. Ndo zita racho? Ndo zita rake. Saka zita rake ndizvese izvi pamwe chete. Right, kureva zviri Mwari, kureva character yake. Saka pari kunzi manje isusu tikatumidzwa nezita iri tonamata kuna Mwari kudenga, hanzi Mwari vachanzwa. Zvine zvakure ndo zvataurawa Koronike kuti kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu. Saka tabva taona kuti zita raMwari ndo zvese izvi. Right. Saka isusu kana takunzi tiri kutumidzwa nezita iri, chii chine chaitika? Kureva kuti hunhu uhu huri muna Mwari, hwekuva nemwoyo murefu, hwekuitira vamwe tsitsi, hwekuida vamwe, hwekuregerera, asi munhu asingapuruzire, asingafarire chakashata, asingapembedze vakaipa. Hunhu ihwohwo hukawanikwa patiri, bhaibheri riri kuti zvinenge zvafanana sekunzi
tiri kudeedzwa nezita raMwari. Saka patisingazonosvika ndepekunzi Jehovha apo ndepake unoramba uchinzi Caston asi zvimwe zvese izvo zvowanikwa because paati Jehovha Mwari wenyasha ane tsitsi ane mwoyo murefu ari kuedza kureva kuti zviri muJehovha ndo zvese. Saka isusu tinofanira kuramba muri Pastor Rodzi ndiri Pastor Betera asi powanikwa zvese izvi papajeka kapa. Inzwai pana zvakazarwa 14 ndo bhuku rekupedzisira kwebhaibheri vhesi ya1. Zvakazarwa 14 vhesi 1. Zvino ndakatarira ndikaona gwayana rimire pagomo reZioni rina vamwe vane zviuru zvine 144 vane zita raro nezita rababa varo rakanyorwa pahuma dzavo. Ndevaponeswa vanenge vaakudenga kuri kunzi gomo reZioni takamboita chidzidzo ichi. Hanzi vanenge vaine zita raMwari pahuma dzavo nezita raJesu nezvatadzidza zvikuti izvi hazvisi kureva kuti vanenge vane zvibhakani zvakanzi Jehovha kana kuti Kristu. Thank you. Aiwa. Asi pahuma zvaakureva character zvaakureva mupfungwa mavo vanofanira kunge vachifunga saMwari. Vaine unhu hwaMwari. Saka vachaponeswa vanotumidzwa nezita raMwari kurevei vanenge vaine maitiro anotoredzera zviri zvese character yaMwari nemafungiro avo. Saka ranzi rinenge rakanyorwa pahuma kureva kuti vane mwoyo murefu, zvitori mupfungwa mavo kuita nyasha, zvitori mupfungwa mavo kuita rudo, mwoyo murefu asi vasingapembedze zvakaipa. Ndokunonzi. Saka chatauda kuona pasi toita sei, chii chinodiwa kuti munhu apindewo muboka revanotumidzwa nezita raMwari. Chinhu chese chine entry point. Papa zvinotangira. Ende pari clear mubhaibheri pana Matthew 28 vhesi 19 na20. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose muvabhabhatidze muzita raBaba neroMwanakomana neromweya mutsvene muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Entry point yekupinda kuti utumidzwe zita raMwari kubhabhatidzwa mushure mekunge wanzwa vhangeri. Kubhabhatidzwa pastor. Ndosaka zviri kuto because munhu anotanga ari kurutivi urwu Mwari vari uku. But chinonoyananisa vairava chinotanga chauya ivhangeri. Vhangeri rikauya kune uyo anga ari kure naMwari akatenda mariri next stage anofanira kubhabhatidzwa. Paanobhabhatidzwa anobva uya kurutivi kuno ajoina boka iri manje. Inzwai John 1 verse 12. John 1 vhesi ya12. Asi vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari, ivavo vanotenda kuzita rake. Pastor, I understand mune mwana mukomana. Chii chaidiwa kuti atumidzwe seneme yekuti Rodzi? Kana angoberekwa kababedu atoone seneme yacho kazi. Anditi mazonaka. Aiwa ndinoti pajeke kuti chinodiwa kuti munhu atumidzwe zita raMwari kungoberekwa kamufamily yacho ani mazonaka. Saka kuberekwa kwacho ndo baptism. Saka manzwa bhaibheri rabva rati vese vanenge vagamuchira Mwari ndo yatinoti kubarwa patsva, new birth. Tiri vanhu chaivo mwana akangoberekwa kwaBetera atone seneme kwaBetera. Saka kuna Mwariwo munhu akaberekwa patsva kureva rubhabhatidzo akutodaidzwa kunzi mwana waMwari. Ndiri kubvunza kuti kudika. Saka kana zvadaro vaEfeso ine matsanangurira inoita nyaya. vaEfeso 2 vhesi 18 kusvikira pa19. vaEfeso 2 vhesi ya18. Yes. Nokuti isu tose tinopinda naiye nomweya mumwe kuna Baba. Naizvozvo hamusati muchiri vaeni navatorwa asi vobwo pamwe chete navatsvene naveimba yaMwari. Tinenge tisiri vaeni tatove family yaMwari. Saka vakoronike paya payati kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakanyengetera ini Mwari ndichavanzwa. Pari kunzi kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu, process yacho yekuti titumidzwewo nezita raMwari tinotenda muvhangeri. Kana tanzwa vhangeri tobhabhatidzwa. Ndopanzina vaEfeso tinenge tisiri vaeni tave family yaMwari.
saka pastor zvikuita kunge zviri simple utoshaya kuti usakabuda because kune vanhu vanoda kuita zvekunamata-namata vachida kuti Mwari avanzwe asi havadi entry point yekuuya mumba maMwari, havadi baptism. kuti anongoti kana anetswa nemweya yetsvina kuti vekuchechi mundinamatire anotozvida asi haadi kubhabhatidzwa, haadi kubhabhatidzwa kuti akaundwe kunzi waakufamily kuno manzwa pamaverenga John 1:12 yati vese vakamugamuchira akatovapa simba. Unenge waakutoexercisa mafull rights ekuti ndiri wepamba pano but havadi izvozvo. Vanoda kuramba vachidedza zita racho but kuti chitumidzwa ikazita raMwari bhabhatidzwa havadi. Saka ndoda kuti vhesi iri ribatsire vateereri vari kutinzwa wekuti kwenguva yakareba uri kungodhileya vhangeri wakarinzwa zvinodiwa unozviziva but stage yebaptism uri kuona kunge zvisiri necessary. Pana Acts 22:16 Pastor Rhodes vachaverengera imimi vhesi iri zvichida munganzwisise kukosha kwenyaya iyi. Vhesi iri parakataurwa raiudzwa Pauro muvhangeri mukuru achiudzwa nevamwe elder vainzi Ananias, ndo vakataura vhesi iri. Verengai pastor. Mabasa 22:16 zvino uchanonokereiko? Simuka ubhabhatidzwe usukwe zvivi zvako udane zita rake. Taurai navateereri pastor vaite sarudzo yekuti vabhabhatidzwe. Apa vateereri hazvidi kunonoka nekuti manzwa imimi kuti chese chamunokumbira muzita raKristu kureva kuti mapinda muukama naye, maakuverengwa pakati pevana vaMwari. Hativerengwe sevana vaMwari sekuberekwa kwatakaita asi tinotoberekwa patsva. Ndo danho rachiri kutaurwa uri kunonokerei kubhabhatidzwa. Kurumidzai kutora danho iri mupinde pakuva vana vaMwari. Yes, chinhu ichocho chakakosha pastor. Kwamuri vateereri zvichienderana nevhesi ratapedzisira kuverengera munogona kutozoshandisa nhare dzatichakupai pachapera chidzidzo. Mongotaura kwamuri kuri kwekuti decision iyi maanayo yekuti mubhabhatidzwe tinobatsirana kuti zvingaitwe nenzira ipi zvisinei kuti munogara kupi. Mwari akukomborei pasarudzo yakakosha yakadai. Tiri muchidzidzo kunamata nekutsanya part 4. Chimirai timbonzwa rwiyo toya toenderera mberi nechidzidzo. Yesu go sindikube Pakati wezilingo amaza ayaquma amawa anengozi dikondi seikela Yesuko sindikube Chegosa nakunina ungatu lisulwange amaza yatobela usi titulani wenabo siolwange Yesuko sindikube kandinga selunwene amaza ekembuza esita ukupumla yayama kuwenkosi mandive usitiku inando hamanawe mandive usitiku inando hamanawe mandive usitiku inando mandive usi
Tinomuchikamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kunamata nekutsanya part 4. Ngatidzokei pandima yapasta iri kuna vakoronike wechipiri chapter 7 verse 14. 2 Vakoronike 7 vhesi ya 14. Kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvininipisa, vakanyengetera nokutsvaka chiso changu nokurega nzira dzavo dzakaipa, ipapo ndichanzwa kudenga, ndichavakanganwira zvivi zvavo nekupodza nyika yavo. Saka pataurwa nyaya yekunamata pasta, panzi kana vanhu vangu hanzi kudii vanodaidzwa nezita rangu, yes, pane chabva chatsotaurwa vakazvininipisa. ndo patauda kuona Pekuzvininipisa. because zviri kuita chidzidzo ichi chirikuda kuedza kutsvaga tumakona tunogona kudaro turi kukuunisa vatendi, kuti mumwe ari kutoti pasta zviri Mwari neukama hwaanoda ndo zvandiri kushingaira. Inini wacho ndakutotumidzwa nezita racho, ndakatenda ndikabhabhatidzwa, kabhabhatidzirwo kanoita bhaibheri, but still pastor minamato yangu mimwe haisi kudii, chidzidzo hachigone kupa marizini acho ese, but chidzidzo chino chinoda kungonotsvaga zviri meja zvinogona kudaro riri dambudziko pavatendi, zvopedzisa zvakuita kunge zvinonzi Mwari wacho haapindure. Hani mazvibataka. Saka taona kuti vanhu vanofanira kutumidzwa nezita raMwari, vabhabhatidzwa, ndopabva panzi vakazvininipisa. Saka matiti takuenda pakuzvininipisa, humbling yourselves. Inototi if they are uku munhu angaita sei kuti vanhu muone kuti uya azvininipisa? Zvatunoita pastor, toda kutanga taona mubhaibheri, toda kuita macase study too. Toona vanhu vairi kuOld Testament vekuti iye Mwari pachake akati vanhu vazvininipisa, ende Mwari ndobva abva atonzwa minamato yavo. Kuti toda kuburitsa pfungwa yekuti zvakakosha here kuzvininipisa, ndizvo here kuti munhu akazvininipisa shuwa Mwari vanozvirekonaiza, vopindura minamato. Pakajeka. Musati maverenga chimwe chinhu pastor, toda kuti macase study atichatarisa hatisi kunzi kopai kaitiro kavakaita, wobva wakaita woti chindipindurai Mwari. Munguva dzavo ndo zvairatidza kuti munhu azvininipisa. Hazvisi kubva zvanzi tinokopa kaitiro ikako kuti tiradze kuti tazvininipisa. Pajekera isaine mamwe matauriro kuti chiitiko chacho chaicho chinogona kusiyana nezvandingaita nhasi, asi pachinzi pane kuzvininipisa. Thank you. 2 Chronicles chapter 34 verengai verse 18 to 19. 2 Makoronike 34 vhesi ya 18. Zvino Shafani munyori akaudza mambo akati, muprista Hirikia wandipa bhuku. Ipapo Shafani akaravamo pamberi pamambo. Zvino mambo wakati achinzwa mashoko omurayiro akabvarura nguo dzake. Aitonga mambo kwa Judha ainzi Josiah, but kumashure kwake kwanga kwaita madzimambo anga asiri kufamba sezvaidiwa naMwari. Zvakadaro zvekuti kumashure ikoko zvezvapedzisira zvaita kuti temberi yepaJerusarema yavainamatira yanga yatovharwa, kwakusanamatwi. Saka mukomana uyu akatanga kutonga ine 8 years, asati amboita makore akawanda achitonga, achitori less than 20 years. Ndobva ati no, chechi kunofanira kuvhurwa, vanhu vanamata. Ndobva aita kuti kuende vanhu vainotsvaira kuklina vachidaro. Saka vaitungamirirwa nemuprista wamaverengo yanzi Hikia, ndiye aitungamira. Uyu Shafani yaita mukutaura kwanhasi aive sekretari anenge vanonyora vaya. Ndobva vabva vasangana nebhuku raMwari, chipenga chebhuku raMwari chaikavhana Deuteronomy nanani. Vavhure kudai vaone zvinhu zvakanyorwa ngo nemararamiro ari kuita nyika zvakasiyana. Saka muprista ndobva apa bhuku riya kuna Shafani munyori, zvikanzi enda unoratidza mambo. Chavaidariro pastor, nguva iyoyo zvazvisiri shuwa
kuti pauri kufunga kuti ndine good news kuna mambo unenge usiri shuwa kuti igood news here kwaari unogona kuurayirwa nyaya iyoyo yani mazonaka saka kumbonotesta kuti ino munoratidza mambo zvatawana saka Josiah aratidzwa bhaibheri ndobva ativerenga zvirimo saka Shafanaiti akaverenga mambo vocherechedza zvavari kurarama senyika voona kusiyana kwacho vanodzidza bhaibheri vanototi chaive chipenga chaDeuteronomy chiya kunana chapter 32 kunonzi kukomborera uku kuchakuteerai kana mukateerera murayiro waJehovha asi mukasateerera muchatukwa muminda yenyu vana venyu vachatukwa zvibereko zvenyu nepfuma yenyu ende Mwari akaramba achisotwa nemi achaita kuti muve nhapwa yedzimwe ndudzi vana venyu vonoita varanda saka zvanga zvakanyorwa muzvinokonzera kutuka kwesoko ndo zvavaitorarama mambo ndobva ona kuti hazvina kumira mushe hanzi akabvarura hembe kuri kudzamirwa nemashoko kuti Mwarika tiri kutadza hanzi ndobva abvarura mainzwa background saka paaibvarura hembe adzamirwa nemashoko Mwari aizviona ngatichinzwa ikomendi yaMwari paakaona mambo achidai pavhesi 26 ne27 ya2 Chronicles 34 kuti chii chakaitika mobva mazotaura ndaona muda kutaura 2 Makoronike 34 pavhesi ya26 yes asi muti kuna mambo waJudha wakakutumai kuzobvunza Jehovha zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri kana ari mashoko awakanzwa mwoyo wako zvawakanga uri munyoro ukazvininipisa pamberi paMwari nguva yawakanzwa mashoko ake pamusoro penzvimbo iyi napamusoro pavageremo ukazvininipisa pamberi pangu ukabvarura nguo dzako ukachema pamberi pangu zvino zvanzi naJehovha ini ndakunzwavo maona zviri kuitika saka Jehovha paakadzamirwa paya akabva atuma Shafani zvikanzi dzokera kumuprista kwabva unoti ndazvinzwa todii udza muprista atinyengeterere kuna Mwari kuti takadii takatadza saka reply yakabva yadzoka zvikanzi ndanzwa zvamuri kutaura but handisida kukuisai bracket 1 iwewe mambo nevanhu saka mutongo wekuvanhu wakabva wataurwa kunze muchanoita nhapwa mozodii zvikanzi asi mambo pasaidhi pake ega endai munoudza mambo kuti iwewe ndakunzwa tataurai panyaya ipasi mambo ari kunzi ndakunzwa nekuti wazvininipisa yes kubvarura kwaaita nguo nekuchema ndokwakaita kuti Mwari vamunzwe yes yabva yatidzokera kuvhesi redu riya rekuti kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvininipisa ini Mwari ndiri kudenga ndichanzwa saka munhu anofanira kuva mwana waMwari anofanira kuzvininipisa iyoyo aspect iyo pastor inoita kunge iri kunge chisina kukosha kuti vari humbling Mwari waizi muchaona kuti vanhu vakawanda tinotozvarwa takarerekera tine muchirungu vanenge vachiti ego nezvakawanda takatorerekera pfungwa iya yakanga iri muna Satani yekuti ndichakwiridza chigaro changu saka even vanoenda kuchechi tinotori nekakurerekera kekuti even munhu ari pakufasta anogona kutoti ndine 3 days handisi kudya but unogona kuti ukasangana newo muti makachena mukuru wangu onzwa unoziva kuti suti imari imvana $1,000 suti pane kakungorerekera katiri handisi kuti zvakaipa kupfeka zvinhu zvinodhura but muchaona matiri ndogona kushaya example yekunyatsotaura mune kakurerekera kuti munhu anongonzwa kuda achidai saka izvozvo manje zviri against zviri Mwari apa kakunozviramba kanonoshota kanonoshota saka kakuzvihambula kaya kanobatsira kuti uri kuti Mwari look where I am nothing before you but look where you are everything please help me ini ndiri marara imi muri mukuru muri zvese honai zvandiri ndokumbirawo ndibatsirei saka ukangoenda uchingoti ndibatsirei zvasiyana nemunhu ari kuti honai ndiri marara ndibatsirei atione imwe example yemumwe mambo ainzi Ahabu pana 1 Kings chapter 21 verse 20 to 21 madzimambo ekutanga 21 vhesi ya20 Ahabhi akati kuna Eriya wandiwana iwe muvengi wangu here
Akapindura akati, ndakuwana nokuti wazvitengesa kuti uite zvakaipa pamberi paJehovha. Tarira, ndichavuyisa zvakaipa pamusoro pako, ndichakutsvaira chose, ubve ndichaparadza vanakomana vose vaAhabhi, vaduku navakuru, kuvaIsraeri. Vakaita mahwekwe ndiElijah, Eria Right. namambo Ahabhu. Mambo Ahabhu vanga vatoita zvakaipa zvakaurayisa murume ainzi Nabhoti Right, nevana vake kuti vamutorere munda wake. Saka musi uyu mambo vaitomema munda iwoyo Wavatorera vachiedza kuona kuti maprojects apa havangaitepo. Ndiye dhuma naEria. Pavakati dhuma zvika namambo, tasangana muvengi wangu uri kudei panapa. Mambo vari kutoti Eria muvengi wavo. Iye Eria ndobva apindura zvikanzi kani, handisi muvengi wenyu imi. Ndobva wadonongedzerwa zvakaipa zvese. Zvikanzi chinzwai shoko rabva kuna Mwari. Mwari ada kutsvaira imba yenyu yese. Zvaityisa. Saka sei Mwari ari kuti ndoda kutsvaira imba yese? Maybe vateereri mungangoda kuziva kuti Ahabhu angaita zvese zvinosvotesa Mwari. Toti kudiko munhu asvika full length, haana chitema chaakasiya. haana chitema chaakasiya. Angaita zvese. Inzwai summary yekungoti matauriro eBhaibheri richisamaraiza kuti Ahabhu munhu akaita sei. Verse 25 kusvikira pa27. Madzimambo ekutanga 21. Verse 25 to 26. Verse 25. Mikaya akati, Madzimambo ekutanga 21. Sorry. Verse 25 to 26. Asi hakuno munhu wakafanana naAhabhi, wakazvitengesa kuti aite zvakaipa pamberi paJehovha, achikurudzirwa naIzebheri mukadzi wake. Akaita zvakanyangadza kwazvo, nokuti wakatevera zvifananidzo netsika dzose dzavaAmori, ivo vakanga vadzingwa naJehovha pamberi pavana vaIsraeri. Ukanzwa Bhaibheri rangoti tsika dzese dzavaAmori akaita zvese. Tikazoverenga Bhaibheri ndopoona kuti akaita zvese. Chandiri kuitira kuti Bhaibheri ritange ratiratidza kwaangave, how far he was from God. Toda kuti zvizojeka kuti tione kuti kuzvininipisa kunoshanda zvakadaro. Maona kuti ari kure paakaudzwa shoko here kuti ndoda kutsvaira imba, akabva ipapo akavhunduka akadzamirwa. Pana madzimambo ipapo, same chapter pastor, chapter 21 here, chiverengai verse 27 to 29. 1 Madzimambo 21 verse 27. Yes. Zvino Ahabhi wakati achinzwa mashoko iwayo, akabvarura nguo dzake, akasimira magumbu pamuviri wake, akazvinyima zvokudya, akavata pasi namagumbu, akanatsofamba. Zvino shoko raJehovha rikasvika kuna Eria muTishibhi richiti, unoona here kuti Ahabhi unozvininipisa pamberi pangu? Zvaanozvininipisa pamberi pangu, handingavuyisi zvakaipa izvo pamazuva ake, asi pamazuva omwanakomana wake ndichavuyisa zvakaipa izvo pamusoro peimba yake. Hanzi akaita katime kaakaratidza kuti adzamirwa. Ndobva akufuga magumbu, ndobva apinda pafasting, kutsanya, kusadya. Anyatsoona kuti zveshuwa kwandiri. Saka manzwe here Mwari achiudza Eria kuti shamari muchinda uyu azvininipisa. Chidzokera unomuudza kuti no, nyaya yandakataura handichaiita achiona. Iye ndakumutendera atonga ake kusvikira achinofa zvakanaka, nekuti ndazviona kuti azvininipisa. Taurai novateereri pasi. Saka panapa pari kuburitsa kuti kuzvininipisa kunokosha, ende chinhu chinoremekedzwa naMwari. Yes, ndo chinhu chinotsvagwa naMwari ichocho. Maona Josiah ari mukomana wechidiki, adzamirwa akazvininipisa. Ahabhu atoo murume mukuru, adzamirwa akazvininipisa. Saka hapana zera raunogona kuti mufundisi kwandave kure naMwari. Nyaya yekuva hambo, yekudzamirwa wozvidzikisira, hazvina basa ungori muuroyi wengochitenda mumasvikiro n'anga, hazvina basa ungochite Ahabhu akaita zvese. But even asati akutogona kunamata baba vari kudenga, angozvininipisa, Mwari vakazviona. Let's humble ourselves before the Lord. Verengai pana Mapisarema 35 verse 13 pastor. Mapisarema 35 pavhesi ya 13. Yes. Asi kana ndirini,
pakurwara kwavo ndakafuka gumbu, ndikatambudza mweya wangu ndichizvinyima zvokudya, munyengetero wangu ukadzokera kuchifuva changu. paari kuti munyengetero wangu wakadzokera muchipfuva changu ari kuti zvakandipa kuti ndigone kunamata. Ari kuti mawedza andaida kutaura kuna Mwari akachinyatsa kurongeka. Chamubatsira kudaro chii? Akazvininipisa, akaita fasting, achinamatira ndima iri pamusoro vavengi vake. Saka under normal circumstance hakuna munhu anogona kungonamatira muvengi. Kabarirwo kedu pane kakutoti tsvatuwaro kane kari mati. Saka David ari kuti chakandigonesa kuti ndigone kuti munyengetero uye ndigone kunamata kuti Baba ndinonamatirira vavengi vangu ningi naningi, hanzi ndakazvininipisa kuburikidza nekutsanya. Saka ndoda kuti muchiona pastor kuti kutsanya kuzvinyima zvekudya kunobatsira, kunoenderana nekuzvininipisa. Ameno ndingati kudii kuti mukunyorwa kwebhaibheri pari kunzi vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvideredzera, ndo panokwana fasting. Iripo kunokubatsira kuti ubvume kuti uri marara pamberi paMwari. Ndo zvinochikubatsira kuti ugone kurongedza munamato mukati mehana yako. Saka fasting mukudzidzwa kwebhaibheri hainoreve kurungori kushaya zvekudya. Venguva iyi vaibvarura hembe, aichema misodzi, aizvinyima zvekudya, aizora madota, ofuga magumbeze. Zvese izvozvo zviri mumupanda wekuti kuzvininipisa. Ndo panokwana kuzvinyima zvekudya. Panobatsira iwewe. Hapaite kuti Mwari anzwe tsitsiba. Panoita kuti ugone kusvika pachiyero chekuti munamato urongedzeke zvakanaka uende kuna Mwari. Ingotaura imbichanda tanzwa kambo pasi. Chimwe chabuda apaka kuzvininipisa kunokugonesa kunamatira muvengi wako. Funga kuti kutsanyira muvengi. Pane kuzvininipisa. Pane kuzvininipisa. Toda kusikotangira papfungwa iyoyo. Tiri muchidzidzo kunamata nekutsanya part 4. Regai timbonzwa rwiyo. Kumchinjiko ubafute uramba andiri chimwe chiro asiri pone soro ndosimbi rakunemi nyenyenya pakalvari dinafu kama pasi kuchemera moyo wangu wanipa Jesu ye mataura dinozo kuchenura dosimbira kunemi nyenyenya pakalvari dinofu kama pasi Calvary, King of
Yesu abrikuya moyo wangu iwatara jinona katenura biriku na Jehova ndozimbi rakulemi yeyeyo makalvari tinofuka mapasi mundipo neseini. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kunamata nekutsanya part 4. Mufundisi, ndiri kukumbira kuti mudzokorore pfungwa yabuda pana mapisarema 35 verse 13 yaDavid achitsanya. Pabuda pfungwa imwe yeku kamwe karatidzirwe kaita kuzvininipisa kuri kudiwa naMwari. Zveshuwa mufundisi, pane kuzvininipisa ukaona munhu agona kunamatira muvengi wake nekumutsanyira, because chiberekerwe chedu kana muvengi apinda mudambudziko unenge wakutoti muri kuona kuti Mwari haramba akanyarara. Zvino ukazoona wakurwadziwa nekurwadziwa kwemuvengi wako kusvikira pakumutsanyira, ayo pane kuzvininipisa. Tsanangurai kuti kutsanya uko hakusi kwekuti atsiviwe. Hani munoziva kuti kumamisha nguva yekusaidzira mombe dzinogona kuenda nekugadhe kwevamwe. Muvengi wako anogona kurova mombeyo zvekuti inoya ichikamina yatyorwa makumbai. Saka patiri kuti kumutsanyiraka hakusi kwekuti aiti Mwari pindirai, imi mitsivirai muranda wenyu. Handiyo pfungwa iri kubuda naDavid. Ndiye kutoti madii kushandawo nemwoyo wake. Abva mupfungwa idzi auya kwakanaka. Zvinobatsirwa nekugona kuzvininipisa. Ndo panonopinda nyaya yekutsanya. Hatidzokei pandima iri kuna Matthew pastor. Matthew 17 verse 18 to 21. Matthew 17 verse ya 18. Zvino Jesu akamurayira, mweya wakaipa ukabuda kwaari, mukomana akapora kubva panguva iyi. Zvino vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga vakati, kwese takanga tisingagoni neiko kuubudisa? Akati kwavari, nemhaka yokutenda kwenyu kuduku, nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana muno kutenda kwakaita setsanga yemastadha, mungati kugomo iri, ibva pano, enda koko, ringaenda, hakune chinhu chingakukundai. Asi rudzi urwu runongobva chete nokunyengetera nokuzvinyima zvokudya. Pandimai taane nguva dzakati wandei tichiverenga pari kubuda kuti pakunamata panoda faith, panoda prayer yacho, panoda kuzvinyima fasting. But muchaona kuti Jesu ari kubva ati ndo zvimwe zvakukonesai kuti muburitse mweya wetsvina uyu matadza. Saka pastor, muri kuonerwa kuti pakaitika nyaya iyi ndo patauda kupedza tiri. Jesu wacho haana kutsanya zviri pachena mumagwaro. In other words, ndiri kuti ari kuudza vadzidzi formula yaasina kuita musi iwoyo, asi woti ndo inoshanda. Muri kunzwa? Ari kuti mhando iyi inoda kunamata nekutsanya. Zviri izvozvo izvo hapana chaakaita panguva iyoyo, asi akarayira ukabuda. Saka toda kuti tione kuti Bhaibheri parinoti zvinoda kunamata nekutsanya riri kutii pandima iyi. Nekuti pandima iyoyo hatinzwe Jesu achiti Baba vari kudenga buritsai mweya, akangorayira. Hatisi kuona achiti mukomana uyu izoyai naye mangwana ndimborara ndichitsanya. Akabva angozviita ipapo. Saka kureva kuti panoda kuonekwa meaning yaaireva. Tikaibata tinobva taziva zvimwe zvingatibatsire nhasi tasangana nemweya yetsvina. Pakajeka matauriro andai. Saka hatidzokerei kumashure. Nyaya isati yaitika timboona kuti chii chaiitika muvhiki iroro. Pana Matthew 16 pastor verse 15 to 17. Akati kwavari, ko imi munoti ndini ani? Ipapo Simoni Petro akapindura akati, ndimi Kristu mwanakomana waMwari mupenyu.
Jesu akapindura akati kwaari, wakaropafadzwa iwe Simoni Bha-Jona, nokuti nyama neropa hazvina kukuzivisa izvozvo, asi Baba vangu vari kudenga. Jesu anga ati itei ministry, saka yanga yanguva yereview yekuti amboona kuti haufa ministry iri kufamba here. Saka akatora vadzidzi vake ndobva vaenda kwavakaenda vari vega, ndobva atanga kuvabvunza zvikanzi, mumaraini umu patiri kuita zvevhangeri vanhu vari kuti chii chiri kunyatsoitika. Saka vadzidzi vakabva vapa mhinduro dzakasiyana. Ndobva ati okay, ndainzwa iyi, ko imimi pachenyu panapa ndini of course ndiri kukutungamirai, muri kunyatsoti ndinani? Saka Peter akabva agona hanza yacho, zvikanzi imimi ndimi Kristu mwana waMwari. Saka Jesu akabva akomenda akati, Peter akona uda kuita ngo akangwara-ngwara, tenda Baba wangu ari kudenga ndo vatokuzivisa. Pari kunzi hauna kuzvipiwa nenyama neropa, vari kuti chiberekerwo chako hawaimbozvigona, mweya waMwari wadii wakubatsira. Papera kanyaya pane zvakabva zvakomendwa naKristu achitaura zvekereke yake, akati kudii paya paanoti paruware urwo ndichavaka kereke yangu. Yes, zvaireva kuti kudii paya aitika iwewo wataura kuti inini ndini Kristu. Yes. Iwewo Peter ka zvinoreva kadombo. Yes. Asi inini Kristu ndini dombo ramakore. Yes. Saka pandiri inini ndo pandichavakira kereke yangu. Zveshuwa dai anga ari nhasi aitoti paruware urwu aedza kureva kuti ruware rwacho ndiye according kuchokwadi chataurwa naPeter. Saka ndoda kufanira kukudzai zvakaita vadzidzi zvandichapuruvha nemavhesi atichaverenga. Paakanzi Peter chiberekerwa hawaigona mhinduro iyi wapiwa naBaba vari kudenga, hazvina kuitira vamwe vadzidzi zvakanaka. Kurumbidzwa kwaita Peter. Okay. Neko kakutokomenda kekuti iwewo Peter zvinoreva kadombo, havana kuzviandastenda kuti chii chiri kurehwa. Vakatoita pfungwa dzine vamwe nhasi dzekufunga kuti Kristu aireva kuti chechi ichavakirwa pana Peter. Saka hazvina kuvabata mushe. Waigona sekunge Peter asumudzirwa. But pandima yazvibude pachena. Hatichiendai pana Matthew 17 verse 1 na 2. Matthew 17 pavhesi ya1. Mazuva matanhatu akati apfuura, Jesu akatora Petro naJakobho naJohani munun'una wake, akaenda navo mugomo refu vari voga. Akashanduka pamberi pavo, chiso chake chikapenya sezuva, nguo dzake dzikachena sechiedza. Pasina kumbopera nguva yakareba pastor, vadzidzi vari kutoona kunge Peter asimudzirwa. Jesu akabva atora vakomana vatatu ndobva aenda navo mugomo kunonamata. Yanzi mumwe wacho ndiani? Peter, James naJohn. Peter aripo futi. Saka ndoda kuti mungofanira kugashira zvandiri kukudzai. Zvakawedzera kusafara kwevamwe 9. Muchazozviona takuona ndima dziri pamberi kuti saka vaedza kufunga kuti dai kuri kutaura kwanhasi ndekwekuti saka chinhu ichi chatoenda nevakomana vatatu ava. Vaedza kufunga kuti nekwatakabva all of a sudden kwakungotorwa vatatu ava. Saka hazvina kuvabudira mushe, iwo kwakutosiyiwa. Jesu kwakunoita usiku hwese aina vakomana vatatu ava. Saka pana Matthew ipapo chimbopabvai tiende pana Luke 9 tinzwe verse 43 to 46. Luke 9 verse 43. Vose vakashamiswa noukuru hwaMwari. Zvino vose vachashamiswa nezvose zvaakaita, akati kuvadzidzi vake, mashoko awa ngaapinde munzeve dzenyu, nokuti Mwanakomana weMunhu uchaiswa mumaoko avanhu. Asi ivo havana kunzwisisa kutaura uku, vakanga vakuvanzirwa kuti varege kukunzwisisa. Vakatya kumubvunza pamusoro pokutaura uku. Zvino nharo dzikamuka pakati pavo kuti ndiani mukuru kwavari. Saka pandima yevateereri, Jesu achangobva kurayira mweya wetsvina uchibva, including madisciples, hanzi vakashamisika. Hanzi vachingobva mukushamisika because iye aizviziva kuti rimwe timu harizi kufara. Vari kuziva kuti tikabva panapa tiri kuenda kuJerusarema. But mupfungwa dzevadzidzi vari kufunga kuti kuJerusarema ndiri kunogadzwa kuita mambo. Nekuti umambo hwaitorerwa kuJerusarema, ndokwaive kucapital. Saka akazviziva kuti
pfungwa dzavainadzo chiri kuwedzera hasha ndechekuti ndandine vamwe mugomo ndofunga vatopiwa zvikunja kujerusarema kwatiri kuenda uko. Saka akabva ati vasati vaenda kure, achingopedza kurayira mweya wetsvina akabva ati wakomana uyai pano batisisai chinechi kwatiri kuenda mwanakomana womunhu ari kunourayiwa. Saka bhaibheri rabva rati havana kuzvibata, Mwari akavavanzira kuti vasazvibate. Zvikanzi vachingopedza kuudzwa statement iyo hanzi nharo ndobva dzatomuka pakati pavo kunzi mukuru ndiani. kuri kunofiwa uko. Saka nyaya yaitika pastor ndichingwedza kufunga inini yaive kuti kotiudzei kana Peter ndimarara usiku hwese nemukuru kwanzi kudii. Ana Peter kuti hapana mufunge angaitonamata isi tatobatwa nehopo taurai kana muine zvikunja zvamapiwa ingweisai pachena because hamungangotorwe muri 3 saka hanzi vakatanga kunetsana kuti mukuru ndiani. Saka bhaibheri ndosaka manzwa pastor rati vakavanzirwa, akatovanza ndiMwari achida kuedza kuratidza kuti handipe understanding yangu kuvanhu vari muchimiro chakadai. Hazvina basa nemi. Hande pana Mark 9 semunyaya iyo verse 33 to 34. Mark 9 vhesi ya 33. Yes. Vakasvika Kapenaumu. Zvino wakati ava mumba akavabvunza achiti, makanga muchiita nyaya yeiko munzira? Vakaramba vanyerere, nokuti vakanga vaita nharo pakati pavo munzira kuti mukuru ndiani. Saka even vatoudzwa vachiri pasini yaburitswa mweya wetsvina munzira mese ukaverenga kunotonzi Jesu musi uyo akafamba ega kumberi, ivo vaive mumashure kuti asanzwe vachinetsana kuti anenge ari mukuru, mumwe achitaura kuti inini ndindoda unoita vhaisi, mumwe achidi vainetsana. Saka hanzi mumba manje ndobva avadetsa zvikanzi wakomana ndanzwa munenge menge muchiita nyaya kumashure kwangu, maamuchiita nyaya dzei? Hanzi hapana akataura because vainetsana kuti achava mukuru ndiani. Saka pandoda kuti tidzoke pasi, muri kuona here kuti mweya waMwari haungashandi nevadzidzi avo vari pachimiro ichi 9 vaya vakundikana kuburitsa mweya wetsvina, ivo vari bhizi kuti dai vakwidziridzwa. Ndoda kuti muone contrast yaivepo kuti Mwari ari kuti zvininipisei, ivo vari bhizi kushuvira zvikunja. Ameno imbotaurai zviri kubuda apa. Pari kubuda pachena kuti kuzvininipisa kunotsvakwa naMwari muvanamati kwakashayikwa nekuti mwoyo yavo, pfungwa dzavo dzanga dzakazara nekuda ukuru. Ndo zvakavhiringa zvikabva zvadzinga mweya waMwari ipapo. Saka hapana kubuda. Saka toda kuti tichiona kuti pari kunzi zvinongobva nekunyengetera nekutsanya. Iye Jesu haana kunamata panguva iyoyo, haana kutsanya asi akarayira. Chii chaaivaudza? Hatiendei tiri pana Mako ipapo chapter 9 verengai verse 25 kusvika pa29. Marko chapter 9 vhesi ya 25. Yes. Zvino Jesu wakati achiona vanhu vazhinji vachimhanyirana pamwe chete, akarayira mweya wetsvina akati kwauri, iwe mweya wembeveve nematsi, ndinokurayira kuti ubve maari urege kupindazve maari. Chimirai ise munyaya. Mako chaangowedzera chisina kunyorwa naMateo ndechekuti Mako ari kuti Jesu asati aburitsa mweya wetsvina, baba vaye pavakauya naye achiti ndauya naye kuvadzidzi venyu vatadza. Vanhu pavakaona baba vaye vatora mwana vaenda kuna Jesu, vanhu vanga vakaungana vaye vakabva vamhanya kuda kunoona zvichaitwa naJesu. Saka Jesu paakaona vanhu vakumhanyira kuya kwaari, akabva arayira mweya wetsvina ukabuda. Munoona kuti ndakaonei ipapo? Jesu aisada zvemawara zvekushamisira, zvekuratidzira, kuti vanhu vauye vaone kuti ndo zvandinogona. Dai kuri kutaura kwanhasi, Jesu haisi type yekuti aifanonyora chibhakani kuti come and see musi weWednesday ndichadai. Aitovadzidzisa kuti panyaya iyi panoda munhu ari hambo, hapadi munhu anoda kuunganirwa nevanhu, vanhu vachiona achipefoma iye. Saka chii chakaitika kuvadzidzi pasi? Jesu paaenda mugomo, 9 vaya vaifana kusara vachinamata, zvakashayikwa mavari. Pari kunzi zvinongobva nekutsanya, vaifana kubva pfungwa yekuti Peter atopinda, isu tasiyiwa.
vaifana kuzvininipisa. Saka Jesu paari kuvaudza kuti zvinobva nekunamata nekutsanya, ari kusamaraiza zvavasiri kuita in everyday life. Oho, sezviya zvatakadzidza kuti pakutsanya unogona kuregera zvekudya. Yes. Pamwe pacho unogona kurega zvinokufadza, zvinokunakidza, chero zvisiri chitema, ndokuzvinyima kwacho. Jesu aive entitled kutorarawo sezvatinoita every day, maybe a minimum of 8 hours, zvinokurudzirwa nana chiremba zviya. But usiku uyu akatorara achinamata. It's a form of fasting. Saka Jesu ari kuti chiri kushayikwa pamuri vadzidzi vangu, hamuna pamuri kufasta, kungave kumbotapudza zvamunokufadzai, kungave kumboti nhasi chaiye I'm entitled kuhope but ndoda kumbodziisa parutivi ndinamata. In other words, ari kuti lifestyle yemutendi ngaizare nekunamata nekuzvininipisa. Haasi kuti pakaita dhimoni ronzi wedway ngatipindei paprogramu yekutsanya for 3 days, handizvo. Ndosaka iye muri kuona haana kutotsanya. Ari kuti kumashure tinofana kugara takabhenga upenyu hwedu hwakanyudzwa muminamato nekutsanya, chizoonai kuti mweya waMwari unoshanda pane vanozvininipisa mabasa. 2 verse 1 to 2 mobva maverenga mabasa 4 verse 32. Mabasa 2 verse ya 1. Zvino zuva rePentekoste rakati rasvika, vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe. Pakarepo kutinhira soko mhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga kukazadza imba yose mavakanga vagere. Mabasa 4 vhesi ya 32. Zvino vazhinji vose vavaitenda vaiva nomwoyo mumwe nomweya mumwe. Kwakanga kusino mumwe waiti chimwe chaiva nacho ndechake, asi zvinhu zvose vakati ndezvavose. Vanga vatendeuka, vakuzvininipisa, vainzana, pasina ari kuona Mwari mukuru. Tinofana kunamata nekutsanya. Kutsanya kunouya nemhando dzakawanda, but kuchivavarira kuti tizvininipise pamberi paMwari ndo chimiro chinotsvagwa kumutendi. Zveshuwa tinonamata mweya wetsvina waoneka mumhuri kana pamwana, asi zviri kubuda muchidzidzo. Kumashure upenyu ngaugare huri muminamato, ngaugare huine kutsanya. Chidzidzo hachina kuburitsa pfungwa yekuti pakaita mweya wetsvina tobva tati asikana ngatipindei paprogramu kutotsanya chaiye, Mwari wedu mukuru. Handizvo zviri kutichwa nepaseji iyi, nekuti musi iwoyo Jesu wacho haana kutsanya. Ari kuti upenyu hwedu ngaugare hwakadaro. Penderai chidzidzo pastor, muoneke vateereri vedu. Tinoda kutenda vadikani, kunamata nekutsanya part 4 ndo chidzidzo chatanga tiinacho, chichitikurudzira manamatiro anoita kuti tipihwe naMwari. Zvinhu, magariro, mararamiro atinofanira kunge tichiita muukama naMwari ndiwo anozoita kuti ukama hwedu ihwo nemararamiro atiri kuita upenyu hwedu, kana pazosvika nguva yekukumbira, tiri kukumbira munhu watiri muukama naye. Saka hapana kugomera kunozodiwa kana kuti kusatinzwa kunozosanganikwa nako. Tibatei panhare dzinotevera, tirambe tichifamba pamwe chete. 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndi wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti
inokutungamira